ndaida kupinda panapa inyaya yepamufakose. Nyaya yepamufakose yakamira sezvizvi. Pane imba ndingangoti ndeye family. Zvairi yefamily pane vanhu vari kugara ipapo vakafanana nevamwe mai vane vana vavo, kwozoita hanzvadzi yamai ava iri pamba ipapo nemusisi wavo vari pamba ipapo nevana vamwe vevazukuru vari pamba apa. Vari pamba kudaro vana ndo vakatanga kuchema. Vedu hatisi kuroorwa. Tikaroorwa tinongodzingwa nevarume. Matiri kufamba tinotonzi dzimwe dzenguva vaitotaura mashoko asinganyari. Tiri kutonzi tiri vanhu vemutouchline. But isusu hazvisi zvatiri. Titori vanhu voda kuroorwa. Munyama kana kumabasa hatigari. Asi mukati mekufamba kunyange vari mudzimba vanoti ivo tazama kufamba tine zvatiri kunzwa. Toita sei? Alright, ndobva vafamba. Vari mukati mekufamba kudaro pana mai vari kugara pamba apa. Vanove ndo vari kuti vanhu kana vakafamba vari kupomerana kuti ndopakamira kudaro. So amai vandobva vazvinzwa kuti zviri kusvika munzeve dzavo kuti zvinenge zviri kusvika. Amai ava vari kugara pamba apa vari kubatwa kana kuti vari kupomerwa kuti ndivo vane chekuita nekusagara zvakanaka kwevana kana kuroorwa kwevana. Ndiani mudzinza mufamily? Nditete. Right, nditete. Kuvana vakataka kunza nyaya nditete. Asi family yakazouya pa yakawanda ichiburitsa nevaning'ina vavo varipo pamba apa. Nasisi vanotoshendera kuti inini muning'ina wangu. Alright, ndobva vafamba. Amai avo vakazoenda kumubatsiri vega. Vachibva vasvika zvikanzi imi mune nyoka imi. Nyoka yamuna iri pamba apa. Kusvika vazopupura kuno mwe muzukuru ari pamba. Zvikanzinza muzukuru. Ishokwadi nyoka ndinayo. But ndaienda kuMozambique. Pandaenda kunohota. Pandaenda kunohota kuMozambique. Ndakapiwa mushonga uri kutengesa. But handina kuziva. Ndakatora ndisingazivi. Ndichiti uchazoita sei? Uchazokanganisika. Okay. Ndobva vabvuma. Ndobva vaenda kunomwe munhu namatari padhuze pa zvikanzi ichokwadi nyoka muinayo. But handikwanisi kutora chikara ichi muri mega haisi secret iyi. Panoda veukama tiungane. Hey, ndokubva wirira nevamwe zvikanziso nyoka iri kuuya kuzobviswa pamba. Ndobva ndasvika pamba apa vanavo vakuzotaura manje navatete vave zvikanzi kwete ndinambotaura kudaro ini ndichazvizivini. Pakapota ndoizoda kuti tikamako zvikanzi kuinge wani makataura mukabvuma musuya mabvuma tikafonera hama dzese hama dzese dzikuziva izvezvi. Amai havatori nevamwe vana vanoshanda basa ripamusoro. Padaita kunoita live ndiri pamba apa kune mutemo unoti zvinhu zvinofanira kuzviita vanhu vatenderana vachigutsikana. Ichokwadi. Ndasvika pana amai ava. Amai vatokura nevamwe vanoshanda rimwe basa riri pamusoro. Ndikati amai vakura breadwinner wavo vana vavo hatikwanisi kuita live nawo vana vavo vasingazivi. Vati vafonerei. Halo, mwana akakwana kuona kutaura aingosheka muromo achiti kana pane zvamunogona kuita itai nokuti neniwo ndafamba ndanzwa. Yes, nokutenderera. Kana pane zvamunogona ndivanati aiwa uyu mwana uyu. But amai vane hama dzavo. Yes. Mwana akatenda hama dzavo dzichati tirikuona vari kutenderera pasocial media. Chii? Ngatibate hama dzavo. Zvikanzi munoshedza vari padhuze. Zvikanzi wakomana takazvitanga iri ndinasi. Itai basi. Ivo achibva titano. Samuramara ndikati kana munhu akubuda achiti kwete azvichaiti takuta senge tiri kumanikidza munhu. Imi muri kutsvaga rubatsiro. Ngatibude isusu. Yes. Kutsvaga rubatsiro. Ari kuramba kukona kutomusiya nokuti iyeka mutemo unoramba. Munhu ikodzero yake zvasikadaite sei hadi. Tobva tata nefamily mukoma KB patanga takagara tiri mumba. Amai vanga vakagara vakafuratira door remba yavo. Vana neveukama vachitaura vanoti kuti muone door rakavhurika ndinhasi. Door iri harivhurwe iri. Ende door iri harivhurwe imbai haivhurwe door kungovhura nokupinda. Mumba makazara maketeni. Uchipinda mumba chikutanga unosanga nacho iketeni. Alright. Ende mumbamu door harivhurwe 1. 2 imbai haivhurwe nemawindo. Ijere mumbamu mune churu. Tisu vasukuru tinoziva kuti tizopinda tinotesa churu manje muri dzabuda ka hamo. Hazvitesa churu. Zvikanzi white chikuudzai churu chakatombobuda chikakura
ndobva tatsvaga mubatsiri churu ndobva chabviswa iko zvino chakabuda tikatenderera kuseri muchatoona kuti chiri kutobuda imbai kusanganisira pawakagara bhozho ipapo pakatokireka tarisa pasi kuona imba yakakirika kubva pasi kusvika pamusoro zvikanzi churu chiri mukati chiri mubedroom ha wow zvikanzi mubatsiri paakati ndakuchiuya kuzobvisa zvinhu ndobva auya pamba musi wauya pamba vanhu vachipinda mumba mubatsiri achida kunobvisa nyoka ari kuona zvikanzi munoona dhishi iri apa here ndomanga muchigara nyoka but nyoka yabviswa ine kwayaendeswa ipapo varipo ipapo umwe hama ipapo tugu ndobva yabudirwa nemudzimu nyoka hongo iripo but nyoka taiona yatakurwa yaiswa pane rimwe rwizi ruri padhuze panapa pachipo pabuda vamwe zvikanzi ichokwadi amai ava nezuro vakatakura saga 50 kg yaratidza kuti ine zvinhu zvakatakura zvakazara vakaenda kurwizi asi ivo zvikanzi hongo saga ndakatakura ndikaenda kurwizi nezuro manheru asi pandaenda kurwizi manheru paya ndanga ndakatakura zvimachira nezvimuchekacheka zviri muno mumba zvanga zvati wandei ndo zvandaenda kunorasa saka zvamutarina ndezvisiyo so veukama vamukoma KB zvavaichema nazvo nezuro varume vakuru vamwe vane rasta imwe mutumba nevakadzi kuti vachichema vachiti izvo tiri kukumbira kuti tiwane mubatsira unoya kuzobatsira pano mukasvika ipapo mukaona vanhu varipo mhuri yezimbabwe munonzwa tsitsi vanosvedza kuti tiri kugara mumba muno but tinotoziva kuti mumba umu mune sekisumu mune nyoka asi atina zvatinogona kuti zvidiite so vari kutsvaga chii mubatsira anouya kuzobata nyoka iritozivikana kuti iripo so nyaya chidai pano pamukoma KB ndeyekuti kune vanozviti vanogona mukoma KB mune imwe strategy nemangu maitiro amunomboita kusanganisira kubatsirwa kuri kuita vanhu baba Isabel mubatsiri akaudza amai ava kuti imimi mune nyoka yamakawana kuburikidza nebasa ramaita ichokwadi rokuenda muchinotenga muchitengesa pazvavakatora pakauya pamba pakanzi nyoka yabviswa mumba pane kwayaendeswa ichokwadi haasi kukwanisa here kubatsira kuti nyoka iyo yonobatwa zviri kutoratidza kuti ipapo ndo panenge pakagumira sokutaura kwavo hatina kudzikadzika nezvemubatsiri chataitsvaga nyaya yekuti vanhu vabatsirike kuratidza kuti ukaona vakutotsvaga zvakare kuti kana vari kuva munobatsira tinoti izvo tichitaura panyaya yekubatsira tinosanganisira futi iyeye akambozama iyeye nekuona zvese kuti kana achigonawo ngaatangire ipapo chatinoda kunzwa kuti mumba maita sei mabatsiro chikara chaita sei chabviswa pamanga makaungana nevedzinza vemhuri vanga vari vangani vaitaura nhunha dzavo kana kuti matambudziko avo raiti vanga varipo panzvimbo panga varipo 8 vachiti kudini vachiti hapana baba sikugarika hatina chiri kubuda but kwese kwatafamba ndo zvinobuda so vanga kuti sekunonzizvo vanga kutogara vachita noise sokutomboshandisirana maoko kuti mumwe achitoshedzera kana chingomuka ndakafa hanguka beta ndife kuti kusiri kufa hapana so ivo zvavakazogara pasi vakati munhu wedu akambenge abvuma iko zvino zvaakuramba taakuchitsvaga vane masimba vaya vanogona kubatsira kuti nyangwe munhu achida asingade kana vanoisa hoko dzavo munhu achirohwa nezvinhu zvake kana kuti chinhu chake chichibatwa ngavachiuyawo vatibatsiri nokuti tinoziva kuti variko asi atizivi pavari baba Isabel nhamba dzenyu dzinoti kudini toziva kuti izvozvi vabatsiri vakawanda vakateerera vanokwanisa kubatsira mhuri iyo right iri kumufakose munobatika sei mawasvitsa ikoko ichokwadi mhuri yezimbabwe nhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 hey mhuri yezimbabwe panga pakaunganwa vanhu vanotoziva zviri kuitika mukati menzvimbo iyi aiwazvo kana agona mukoma KB vanhu vangatadza kuzera kuti munhu agona aiwa anenge agona munhu anenge abatsira tinozodaka kunzwa kuti chii chakaitwa namama ava handitika nyoka iyo yaigara payo uye basa rayo ranga riri rei ende aibata sei right mudzimai uyo mudzimai uyu wemuharare ngambozama kuenda kwababa Edboni abatsirwe kana baba Edboni vakateerera vanongobata Bhozhongora vasanganisa nemudzimai uyu tinenge chida kuti at least mudzimai uyu abatsirwe tarisai kamuone hazvisi nyore kungotizwa nemurume mumba
ungozokufonera kuti ine ndaaku South Africa, zvese tora zvako baby, but inini nezvako handichadi. Not one but two. Unobva watanga kakuzibvunza kuti chii dambudziko riri pandiri nderei, chii chandakatadzira kavarume. Haukwanisi kuzvipindura nekuda kwokuti hapana munhu ari kukudza kuti baby, ndiri kukurambira nokuti haugeze, baby ndiri kurambira nokuti une makuhwa, baby ndiri kurambira chakati. Hapana munhu ari kutaura. Saka unozofunga kuti dambudziko riri pandiri nderei, woenda kuchechi kubatsirwa wokombiswa futi. Vakomana kana ndimi 28 minutes to 12 rega timbopinda ka muchitoro nevasabura wedu ve